nainenda toya newigi yangu ndatopfeka wigi yangu ndatengesa ndiwigirei zvine brush ameno musecho chero dzisiri chero zvose dziri nigikirisa I'm brushing. You brush. Sorry, we try this also. Mia. My hands are sherry cut. Don't touch it. Just talk to them. Just wave. Don't touch it. Pane mnaisa chiwoko apa. Chiwoko chapinda busy icho. Chiwoko chiri kubayiwa chapinda busy icho. Usabate chiwoko icho. Don't touch that chiwoko. Chobaya life ukapedza life. Lusa Maya. Lusa choose. Aya neighbors. Chiwoko icho ndichi chiwoko chanesa chingobayiwa bayiwa icho. Ini mukasire munhu chiwoko ichi. Are you playful? What did you do? We are to playful. What did you do? I'm waiting a week. I'm waiting a week. What are you doing? Talk to people there. Me, I'm busy waiting my week. You said need waff off. I need come no. Different. Mima see Mima. Go see. Ichi chiwoko chanetsa ichi. Guys, musamisire chiwoko chiri ngorava chingobayiwa bayiwa. I hate so. Bye bye, Maya. Go. No, waff off. Go and take your waffle. Katanga. Yaine hoover, hey. Noise. Noise. Hi, Mai. Kandi kudzosera usachemi. Unai kuda kudeda pamuromo kana tomudzosera uchema. Kutemba nekuchema. Kana ndomudzosera uchema. Guys, ndiona ika wigi ndikumbopfeka wigi zvo nditengese kama wigi guys. Round ndimbotengesa ma wigi. Guys. I'm trying kutengesa wigi zangu. Andina kubvisa lesire pamberiro guys. Andina kubvisa lesire pamberiro. Iri lesire pamberiro andina kubvisa guys. Munozomuna nozocheka eka wigi. Inonzi ear to ear closure. Kana kuri tikutodya toast kuno tikutodya kwai morogwana
anozvitisa kana ndakati ndochidzosera hangu handizodzosera hangu zvokuti ndaida kungomubvisa kuti kuafrica topota chikiya vanhu anobva amhanya kutaka kuridza mekuku isati sari asi ndiye anodera apa ndini ndechimudzisa kugwa kwacho ndini asi nika muchidenga rangu ririko musoroko ko ndakazoti kama yachirega ndinyatse kudzidzisa mwana kugwa ndini ndakamudzidzisa fight dzese dzodzidzi ndini ndakamudzisa ngati hakuna mwana anobatirwa kuchikoro nevamwe unofunga you must fight saka ndechimudzidzisa kuti unodai uchidai uchigwa kuchikoro ukaona you fight back you know zvo ndini ndochirohwa manje ndini ndakadzidzisa munhu fight ndini ndakurohwa ndichimbomuonesa wrestling yayo kuchikoro hakuna munhu anobatirwa you come home and you tell us that warohwa kuchikoro then ndezvakosho zvosera because akasadaro guys muno muengland mune zvana zvevarungu zvinodherera mai mwana zvinodherera saka mwana ngadzize kuzvimiririra kana atangwa chete anofunga kudza kuzvimirira guys ndogogona kugadzira inodai ndakabvisa zvino handa kucheka chilesi ka saka ndotongomira ndakadai handa kucheka chilesi guys chilesi hachina kuchekwa saka mawigi guys wig in stock and this is 100% it's 100% ina ndinangu anditengesa hangu fake this is 100% straight 100% tona umeka you be deported mukamurova andimurovi zvokumurova zvezvene ndichingomu hauti hatizvizive kwa you be deported you won't be deported asi kuti anotogwa nehome office vanondidipota vanoona ndakadomira nemabhegi angu ndakuinda vanenge vafambira mahara ndakadomira mabhegi angu ndakutoinda vangondipota chinzepi ndechitomudzidzisa fight ndini totiona wrestling kuti vanhu vanodzosigwa sei usarova iko zvino chakangwara zvokuti ndinosimudza kuti kana muri kuchikoro papaya if you see people having snakes in your bag kana kuti if they want to eat your food zvenharo kungoti chavazinda nemanhingikire nemachilunch box nechiti unofanwa kudlawo navo it ini guys ndichikura papa ndichikura ndaitoenda kuchikoro dzimwe nguva zvokuti ndikuenda kuchikoro ndisitorina kana lunch box ndainodla zvevamwe kuchikoro tainodla nebva ndakagutana hanzi pfekai musina kupfeka ndisina kukama dai good ndaidlai zvevamwe kuchikoro wagona sho waitako ndaidla zvevamwe kuchikoro bva ndakaguta unosiya lunch box walei ndaiziva kuti kuchikoro kwamwari kuya nemazai kuchikoro pamwe ngoisigwa majarini kuprimary vanongoisigwa chikoro chine majarini ende kudai anomaona uchiziva kuti kune hachauya kamwana wemene achauya nemazai odla mose ipapo ungati ndokungurusungunzi kungwara changamu guys wataidla asi tasingazosika danger yazvo kuti unogona kwanzi kuleft kwenyu which one is my left hook right unenge usunyatsozoziva kadenja yacho panguva iyoyo kuti unogona kuzoshuga poison kana kudii unenge usingazivi panguva iyo kuti unogona kushuga poison kana kuita sei zvevana zviya taingodla hanzi UK game yekupfeka wigi before a video UK game yekupfeka wigi no Susan inini ndapfekera kutengesa ndatoenda ndakatozvipfekera ichi musoro ichi wachindi ndichabvuma kuisiwa pressure chaichai kuisiwa pressure nevanhu wachindi ndichabvuma titi zvozvo I come as I am what you see is what you get ini unoda kutoti nditengese ndoda kutoita kutotengesa iyi ndekutengesa so guys ngatindipfeke vanhu vanyatsokuona because kutengesa dziri pachiuya vanhu ava vanyatsokuona animaona saka iyi unozocheka wega chiri pamberi ichi anomukona unozocheka wega ichi chiri pamberi iyi wig ichi 100% you see the texture 100% guys 100% Brazilian 100% Brazilian animaona 100% Brazilian chero kaikama ukaita sei chero kama kadi pabrush hauioni pabrush so guys you must come and support kune vaya vanogluwa vaya mogluwa zvoita kunge fudzi anomoita zvongeti wig inoita 150 pounds 150 mogluwa zvoita kunge vhudzi renyu paya musunga zvipafu apa pachiita kunge pakahameno kunge vhudzi rako zvakadididi hameno kuti zvinenge zvichifamba sei anomaona saka guys vari kuda sapota mawigi sapotaiwo zvemawigi vasikana
Name support my week way. She support you. Hansi, be prepared, be proud of how you. Thank you, Titi. I'm very proud of my nose. I'm very proud of my nose. I'm very proud of my eyes. I'm very proud of my. Hey, I'm very proud of Shatego. Very proud of it. Chambengo sancho kuti mwari vakatondisika vakatondida zvakatodai vakatoti ndakagutsikana newe. Mwari vanotogutsikana nemufananidzo wavo. Ini I'm an image of God. Zvichireva kuti mwari vari kugutsikana nemufananidzo wangu. Wavo vakaisa pandiri. 150 pounds. Thanks Martina. Wigi. Ari kugutsikana mwari twai kushata ndezvako izvo. Ratove drama iro rinongochitotaura. Chandozancho kuti ndiri chorakadenga mudzi choshusura ndadya mudzi isina chingu. Ratove drama ramunenge motongomhana uri yamchitotaura zvenyu mutongontukira iyo mhino iyo mwari vakatoona ngondoda ndite mhino yekumba kwenyu kuti ndiri mwana baba wakwe. Handifa kuti mhino yemba kwedu siya baba wangu. Ndozvavaiva nemhino yayanga akaita taridza kuti ndiri mwana baba wangu. Nai right guys, wigi vedu vemoya wokuseri motenga mawigi munisapota naika, please support me right. Asi ndakuti rega timboya titandare guys, timbotaura nyaya yesi kusitara kurunda asi ndo amnesia. Unoona kuti ndachikanganwa guys nekukura uku. Ndiye ko ghost redu ri pamusika rinombonisira masters iri. Tula Bechilude. Tula. I can see you up there, Tula. How are you, Tula? Thank you, Rimoyo. Zvako yonai. Takanaka isu. Raichinzwa imunzwe guys. Kumaranzi. Aiwa ina ndisikutekesa kumaranzi zve. Kuna sata zvisati ndiri ku UK inayo maranzi ndomadi. Hey! Maranzi ndomadi kunuku. Sure nganitaura zve randi kuno. Ndodi randi rombodosikamwa kuno. Havatomborizivi kana randi kuno kuti chichinonzi randi. Havatombozivi pound. Talking of pound. Yeah. Right. Chinzo yamunzwe guys, ndati chimbotaura nekanyaya so kamwe kanongoitika pakati relationships so makamboona kakudhererana kanoitwa nevakadzi nevarume muma relationships. Mukadzi mbodati mumbondiudzana asi kuti vanhukadzi munenge muchitembei pamunenge muchisimuka uchiti kuzirambata rerume rakareba kudai semurume rako kumba unenge uchitaura kuti ndirove unofana kuhlai ndiuraye munenge muchimbotembei ndiuraye unondiita sei hauna zvaunondiita ndiuraye hauna zvaunondiita zirume rinenge kamunhu kakasvika apa kanenge achitaura izvozvo kudherera kako munenge muchitembei hesinomsa choisi zviri sei mumbotudzawo kuti munenge muchitembei mumarelationship munona kudhererana karimo so kwekuti makambona zerume rinotyiwa panzapo rinonzi panzapo rinotyiwa unzi mabeko anhinge havatangiki ende vanorova vanhu ende hameno kasi mumba yesi yokiyoki mumba anenge achidheregwa nemukadzi kamukadzi kanenge achinongedza kachichallenge akachitaura kuti hauna zvaunondiita kana riri bonde pamubhedha kanenge achikudza kuti ndokupa kana ndoda and I don't feel like ndokupa kana ndoda ungamuti kudi ende zvechokwadi kachitokiya makumbo kudai zvokuti murume anotozopiwa kana kotoda kamukadzi munenge varume izvozvo vanochotwa hei munoti kwaitirimbuka kuumbwa wamunozoona pana pasocial media bokukoshesa kumba uko munodza umbwa kangani urirombe iwe vakadzi vezvatofarira kuita zirombe remunhu dei pasina ini zirombe urirombe iwe dei pasina ini ndinotombovhara urema hwako kade urirombe nyomba uchionekwa uchidliwa magaro nehuku iwe icho chinenge chapedza zvacho chemasivanda chapedza zvacho ungachidi murume unkusira chidokorova iwe dokoro chita hauna zvaunondiita ini munenge muchitembei kwanzi kutemba kudiwa chaiko SIS-MELLY usingadiwe unorohwa utombodaro. Okay, Priscilla mukundiwa zviri sei tikabvapo ipapa patopinda kuvarume unoona murume achitaura kuti ini ndakatonga kuitira favor kukuroora ini ndakakuitira favor kutongokuroora iwewe kuroora munhu akaita sevasina kana chikoro vamwe vakadzi zvandichichiwa nevarume mudzimba handiti hauna kana chikoro iwe kana form 4 hauna kutonga kuti favor unodifunga nodiwa nani iwe yesisoso moyo uchingobva pandiri hapana kana nokunyenga hapana kana noko kame kakudzikisira so kanoitwa nevarume mudzimba kakudherera so kanoitwa nevarume mudzimba achitaura vachiudza vakadzi kuti kumba kwenyu deva ndisirini ndakatoita kuti kumba kwenyu nhamo iriko itochinja kumba kwenyu kwaitodliwa sadza nemvura murume anenge achiudza mukadzi wake guys shoko iri rinenge chitaugwa kudai so iri rinozobva here pamoyo kwanzi naBrian Cafe utadzwa nekutukwa mudzimba SIS-MELLY
kutukwa munotukwa ndozviziva, but imimiwo varume munotuka vangani vakadzi vamunoudza kuti kwanzi dai papasina unique life situation inomba kwenye yakachinjiswa nini, because iwe mukasha wapinda wakugona kupoda chitumiro kamari kuvabereki vemukadzi wako chitiwo mukadzi adai handimaona. Saka hakusi kudherera nekoko. Kune vamwe varume vanosvika pakutodherera to the extent yekunza girlfriend mumba mukadzi arimo, kuudza mukadzi kuti buruka pamubhedha ndiri kuvata nemukadzi wangu, buruka ndikuya neda kuvata variko vakadzi vanoburusa pamubhedha chivatsikwa pasi unozere murume okurira pamubhedha nehuro totanga kutoita ajikija pamubhedha nehure. Mozisiva here kuti varipo vakadzi vanotambwa iyoyo mumba. Kasani ngakangogara chingoti handogoendepi, ndibaba vemumba mangu, baba vevana vangu, ndogoendepi, murume wangu ndomuda. Varipo, because that's abuse. Yes, as much as we know it's abuse, but ndokudherera kwachona, ndokudherera kwachona, ndokudherera kwacho kwanenge vachiita. But mukadzi anenge akangogara achingove pachingoti ndomuda baba. And vanhu vaya vanenge vari muma-abused relationships havabudi, amene kuti unozviita sei kuti abudi, havabudi, because anenge achingokudza kuti ini ndotongomuda, ini murume wangu ndotongomuda. Saka ndopada kuti chii chinenge chimbonyatsoitika. What will be the reason? Varume vanodherera kusvika pakudaro. Sometimes murume kana achiita basa rekuti anouya nemari akatenga chingwa nenyama okupa, zvinotengwa naneumba zvinezvi. Hakusi kudherera here kuti anouya ongokuvigira chingwa nenyama yauri kuda muso oisa patebhura apa ochidya. Mangwana ukapererwa nesalt uchanga wakumumirira kuti auye kuti akwanise kuti atenge salt. Hakusi kudherera here. Kune varume vari mudzimba kuti akaenda kutoilet yekuflasha, vazhinji vanhu iko zvinezvi vave exposed kune mamwe kune dzimwe nyika. Ukaenda kuSouth Africa kune matoilet ekuflasha, mvura iriko. Ukaenda kuBotswana kune matoilet ekuflasha, mvura iriko. Ukaenda kunze kwenyika kune matoilet ekuflasha, mvura iriko. Andimazvona. Kune murume kuti anotonyasopinda osiya maskid marks mutoilet. Ndiri kutengesa wigi mbiya mulambo, saka ndaipfeka nelesi handikwanisi kubvisa lesi racho because ndize kutengesa. Saka ndasiya lesi kuti vanoda kutenga vazongoona. Iri lesi ndere kuzocheka kana munatenga wigi. So I'm just selling the wigs. Unoona? Osiya maskid marks ake ari mutoilet. Atozati ndasiya mutoilet mune brush rekuti kana wakamesa toilet unotora upukuta dai so. Anosiya zvakadaro murume. Obva ati indai munogadzisa kutoilet. Akutodadza mukadzi kuti indai munogadzisa kutoilet kwaabva. Kutoilet otodeza mukadzi chinda munogadzirisa. Guys, hakusika kudherera here. Kune mukadzi anoti thank you Sisi Reina, thank you Sisi Laina, thank you. Kune mukadzi anotoziva kuti murume achibva kutoilet ndifa kutevera kumashure kunoklinira baba. Ati mukadzi akatodaro ndida kuzama kutaura nemi nhasi kuti tinyatso kuona kuti level yekudherera yatinoitirana nelevel yekuti sisi vanhu vechikadzi tofanira kuti tizvi-empower nekuzvi-empower kusvika papi. Uchada kugara rini uchirarama upenyu wekuti hanzi Sisi Melly mapinda munzungu dzangu, ndakazobuda hangu but ndakambochiona chingoti zvakanaka but chingoti zvakashanaka but yo handimuri. Thank you Priscilla, thank you very much, thank you Priscilla. Mamunzwa Priscilla ka mutemo unenge wakati sokunzi ndichibva kutoilet iwe you must follow me back nebucket rekuya kuzokirina mutoilet. Mabuda murume mukuru kuti unongotorawo brush okirina kudai mishonga irimo oenda. Why they become victims, they develop what they call Stockholm syndrome, trauma bond. Saka that trauma bond yoyo inoita kuti munhu agare ipapo haachabvi. Unenge uchingoti ndo zvinoita dzimba ndajaira. Hanzi mariko mawigi Faustina wigi yekuita 150 my dear. Handimaona. Hanzi zviriko here. Maita tenda. Unogona kundibvunza zviriko here nokuti kwako pamwe hakuna kana kuti zvitorikowo. Inenge iri comment ingonyorawo pavanhu. Kuti chigame chacho takuchizivaka. Handitiona. Vakadzi vakawanda vakatogarira zvinhu izvozvo. Ndoda kukudza icho kandi ndoda kutobata nyaya iyi kwese tu kuzungu nekunyimo. Murume handizivi hangu. Yeye tine mawashing machine. Handika some people they prefer kukanda mapenda avo muwashing machine. Anditi owachiwa muwashing machine. Vamwe they prefer kuwacha. But ku Africa, let me talk of Africa. Majority vanhu veku Africa takajaira kubva tichibva kudzimba dzedu kuchaiko kuZimbabwe takadzidziswa kuti uchigeza mukadzi unowacha pendi rako.
handika unowachapendi rako. Of course zvasiyana nekuma first world countries because zvakatosiyana, but kana uri kuAfrica unotowacha pendi rako uchigeza. Baba vari kuAfrica kwako vari muSouth Africa umo handika vanotobvisa pendi ravo rinenge rine maskid mark avo vosiya pasi kuti madam vaende kunononga vavawachire. Guys, what's your take on that one? Haisi abuse here hakusi kakudherera kacho here aka, haisi abuse here. I150 nyarai haisi abuse here. Anokurira chipinda achisiya bhutsu kubva kumukova kudai so kodzitevera ini ndakakutenga. Kune soko rinobudiswa nevarume rekuti ndakakutenga, I own you because ndakakutenga, I paid mari kumba kwenyu. Guys, kana vanhu muchinge maroorana pakabviswa mari hatika yeroora ibatanidza ukama, hati muri kunzwa, ibatanidza ukama. Haisi yekuti uchaita mwana wevanhu dhongi kuti sozvanzi kotama pandikwire pamusoro kumusana uku nokuti ndakakubvisira mari. Kune vakadzi vari pano vanoitwa izvozvo kunzi ndakatokuroora, I own you. Pane murume akataura pafoni ndine mukadzi wachona chitanzi Mrs. Melly, I own this one, I paid. And I was shocked. Ndipo pandakatanga kugona first day randakaudza mukadzi yekuti you know what my sister, andiudze advice vanhu yakadai so, but pane murume uyu ndasikana zvaigona rongedza mabhega korove pasi. And she listened for the first time. Handika after 4 incidents chitaura navo for the first time akateerera ipapo and mangwana akafuma akapeka mabhega ake akanzi ndikupi mari ndinopiwa kwaudzwa naSisi Melly kuti kwira basi uinde kumba ndikupi mari. Ndikati it's okay my sister, we'll make a plan. Handika ndikamupa mari yebhasi akaenda kumba. Ariko kumba uku she's happy. Achinzi I own uyu Sisi Melly, I own here uyu. Anta zvandoda inini because ndini baba ipamba paya. Kana pasina inini apamba paya papa hapachanoti chakana ndikatomuudza achitorigwa nefoni yaita kubrowsiwa kunzi ndipe foni ndione kuti wasara uchitaura nevanhu vangani. Mugona zvivanhu zvakadai izvozvizvi zvine kamwe kaspirit yekuti zvazvidi kuchitiwa, hazvidi kuitigwa kuchitiwa kana kudii, hazvidi kana kuchitiwa zvarizvo zvimaroloni izvi zvinenge zviri chinotoya chida kutoona kuti mufoni wako munei maungashora nani zoresera nhasi wazodini. Zvine kaunarcissist behavior kazvinenge zvinako, kaunarcissist behavior kazvinenge zvinako mazviri. So nhasi toda ngokudzai vakadzi nevarume, nhasi toda kuti timbotaura nyaya yekuempowerana. Do you know the reason why abuse ichiwandira kuvakadzi? Munoiziva the reason why abuse ichiwandira? And Sisi matsika munda Sisi Melly ndakucheka onion. Sorry Kayla, Kayla Rose, but sometimes we need to remind you and inspire you kuti ukwanise kuti ubude kana kuti uite decision. Ina ndinakuya kuzopusa dzimba dzevanhu asi ndati ndizongokuonesa nekukudza kuti do you know the reason why mukadzi achitwa iseyesa achiramba akapeta maoko? It's because breadwinner murume. You depend on your husband on everything. Decision chaichaiyo, you can't make a decision pasina murume wako because anoyaka unoyoka ukaitigwa shura. Right. Varume ndodati muzive chimwe chinhu wani. Mukadzi Bible soko raMwari rinoti Eve ndiye akatanga kusikwa, Adam ndiye akatanga kusikwa. Adam asikwa, Mwari vakabvisa mbabvu pana Adam vakaita mukadzi. Vabvisa mbabvu pana Adam vakaumba munhukadzi. Vakatenda kutsvagira muringani achakubatsira. Tichasvika pamai vevana achakubatsira pane zvinhu zvese. Anditi kwakanzi achakubatsira muringani, achakubatsira. Hakuna kunzi muringani kana kuti ndakutsvagira munhu kuti uabuse kana ndakutsvagira munhu kuti utonge. Kwakanzi muringani. Chii chinonzi muringani? Muringani is a partner. Ndiye chinonzi muringani. Muringani is a partner wekuti even muri murume uchinda kubasa partner yako ine grade 7 wakamuda kadaro kamutora ukamisa mba ukamuroora. The fact yekuti muringani wako chero dai wanga uchitambira mari yakawanda yekuti inosvika 100,000 pamwedzi, chero une grade 7 yemukadzi wako, you go and consult to a madam, ndatambira mari ndafunga kuti tenge motikari ishi, what do you think? Ndo chinonzi muringani. Yes, of course, une mari yako ndeyako ndiwakaenda kubasa. You can just wake up and say makuseni kuti ndikunotenga motikari kana tongoya nayo way pack up. Handika fine, but imarriage yekupi yakadaro. Marriage dzakadaro adzilast. Uchaita mukadzi uya agoenda, ugoita mumwe agouya agoenda, ugoita mumwe agoya. Vakadzi achimboita problem. Iwe chingove right. Iwe chingove right. If you want kuti uchengetedze imba yako uri munhu wechirume, learn
kusangana nemukadzi wako yeye asina kudzidza iyeye pakati. Learn kukonzerta kumukadzi wako yeye asina. Guys, ndoda kukudzisa chimwe chinhu one. Not everything is about money. Not everything. Hansi background is giving fakose ndiri kumufakose ndokwandiri. Not everything is about money. And not everything is about money. Sometimes mutual understanding, love, respect zvinongodiwa. Kune dzimba dzisina kana mari mukati. Vekuti havana kana sendi zvozvi right now atoziti mili yavo yamangwana inobva kupi. But mumba imomo mune love, mune rudo, because they know how to consult. Koita vekuti mumba munenge mune peace kana musina mari. Mune runyararo kana mumba musina mari. Mumba mese everything is going smooth. Hamuna mari because baba havana mari. Saka vari kubvunza mai nokuti mai vanozomhanya mhanya. Kazhinji kacho madzimai anomhanya mhanya. Havana mari, havana pekutangira. Saka hapana chekudya, mai vanogona kubuda vaenda nokwereta bhanduru remuriwo wapo. Kana kunokwereta matemba, baba havabudi vachigona kwereta matemba pana mai nhingi vanotengesa matemba. But mai vanogona kuinda vonotaura tichi ndikuda wigi iyo misi tochinja kupi. Unouya kuWhatsApp amadam chitigotaura. Hanomaona. Osvika pakuti nokuti vanonyengera kuti mai vaenda notenga matemba kunokwereta matemba kwa mai nhingi. Hanoona mumba munenge muri sweet. Musi waanongoti abata mari dhimoni remurume uyu. Musi waanongoti abata mari atopanduka tochinja. Varipo varume vakadaro vakawanda, majority yacho ndo varume venyu. Majority ndo varume venyu vamuinawo nhasi. Wokuti kana mba musina mari unotomboita sekushanda madam navato kuna Mwari wokuti nemwari maita sei ko madi kuti everyday mba medu tigare tisina mari because kana musina mari musi woyo unenge uri pa happy mood. Unogara uri happy. Chero mukadya nemvura munenge muri happy. Munenge muri happy chero mukadya nemvura nokuti hapana kokuenda hana mari. Hakwanisi kuenda kubawa hana mari. Hakwanisi kuenda kushamwari nodamna sina mari ndiani hapana. Hakwanisi kuenda kugirlfriend inokudiwanga inoda mari. Saka ndo moment yanenge ari pamba agara pamba iyoyo. Ndo pamunogonawo kuti munoona because rinenge rakabhatika kwa 1 pamwedzi dish. Munenge muchionawo dish. Munenge muchionawo unenge uchionawo Netflix and stuff. Ndo kuti mumba munake uti nimba mangu manaka. Kana pasina izvo mumba mukaita mari mane problem. Inove nhasi kuti ive one of the reasons why varume vamwe vacho vakatarisa panapa. You are not blessed nemari. You are not financially blessed. Because God knows kuti today akuti tenga ticket ndanotamba loto akuwinise loto ka that will be the end of yourself and the destruction of your family. Mwari vakakutumira mari nhasi kuti mari yapfira nemaoko mako ndokupera kwemarriage yako. Kana kuti ndokuzviura yako mumwana kumukadzi wako unogara naye. Because uchamushungurudza wakabata mari yoyo. Ndo type yevarume vazhinji varipo. Ende muripo tozati muconversation munenge muripo makatarisa. Munenge muripo makatarisa. Mukadzi muringani wako, mubatsiri wako. Ndakambokuza ndikati ushu, musoro ushu. Haugoni kuoperate wega, guys. Uchingori musoro wakadai usina ichi. Huroi. Pakatiswa musoro, pakaiswa huro. Kuti huro ibata ani mwanati huro yakajega musoro guys. Ndikabviswa huroi. Musoro uyu guys. Pasina huro ndorarama. Ndorarama ere. Kana kuti pakabviswa musoro ndakasara nehuro chete. Ndorarama. Hanti kwese kufa. Hanti anenge kwese kunenge kuri kufa. Saka musoro ndiwe anti ndimozvita ndimwana musoro wemba. Iwe ndiwe musoro mukadzi ushu huro. Saka huro haikwanisi kufunctiona pasina musoro. Musoro unofunctionawo nehuro. Haukwanisi kufunctiona pasina huro. You work together. Munobatsirana. Kungoita respect kubvunzawo mudzimai wako kungoti nai madam vasikaende kubasa yavo vaniswera vakagara pagedhi vachitengesa maputi. Nai madam bhutsu yangu yapera ndikufunga kuti ndikatora kamari kedu aka ndikabvisawo $20 ndikanotenga bhutsu. That ningirikiri munoziva kuti vakadzi vakawanda vakatakura mablessings. Varume vari pandambotaura nemi. Do you know kuti vakadzi pana vakawanda vakatakura mablessings mukati mumaoko avo. Your blessing mimi is maoko evakadzi vamunogara navo. Munozviziva. Kwete kuti mukadzi ndiye anokuitira zvese. Haana chana chanotoriwanga, haana chinhu. Anogara kumba. But zodzo riri maari
Rakamirira kutapukira kwauriwe kuti zvako zvikufaire kana ukamubata zvakanaka mukadzi uyu. Mozviziva. Ane zodzo riri maari. Rausagoni kuona nemaso enyama iwe. But unoziva kuti mukadzi wako ane zodzo. Rakamirira kutapukira kwauri. Muite kuti ave happy. Uone kuti ataura kuti shuwa baba apfugame anamate kuti Mwari ide matizarura zvinhu zvedu uone kuti munamato wake hauende kure. Uone zvinhu zvako hazvivhurike here. Varume vakawanda zvinhu zvenyu zvakatsikirigwa nekuda kwevagununa kwevakadzi vamugere navo. Vakadzi vanochema siku nesikati. Misodzi inozara pamapilo kudai achichema. Baba vasimomba. Baba vanenge vakanyenga. Kana murume ivo varume vanyaya kuti vakanyenga iyi vanobva vapanduka kukangama kuziva kuti kune mhuri anobva atonyenga ubva aendera tu. Vakadzi vakawanda vakatakura zvigumbu zvavasina wavo vanogona kuudza. Ndakuti muzozviona kuti nhasi vakadzi vakatakura zvigumbu. I wanted to see. Ende handisi kuvharira varume panze. Ndichabata futi kuvarume kuvakadzi. Vakatakura kurema vakadzi vari kufamba asi mukati mavo vakatakura kurema. Vane bitterness. Tozoona vakutuka vanhu, tozoona vakadzi vakuita zvisingahwisiki, wozvibvunza. Vamwe vane bitterness, dzimwe ndedzekudzimba kwavakaroorwa. Ndedzekudzimba kwavakaroorwa. Nokuti akarogwa nemurume anomudza kuti ini pamba pangu handidi kupfeka trouser. Pamba pangu ndichidzoka kubasa everyday ndakwana foni wakaivhura irapo. I need to come and see that phone kuti wanga uchitaura nani zuva rese. Handika kune vakadzi, sorry to say this but it's the truth. Kune vakadzi kuti murume ajibva kubasa mutakapinza chigumwe kusasi kwemukadzi. Mozviziva kuti kurira bhurugwa ndipinze chigumwe mukati. Ndoda kuona hauna kuvata nemunhu iwe. Anopinza chigumwe mukati kudai. Achida kuona kuti haana kuvata nemunhu here. Kune vakadzi vari kugarira abuse yakadaro. Varipo. Kune mukadzi wokunzi unoflashira murume toilet. Chinhu chanogona ngoti kungobaya kudai. Futi mazana matoilet edu unongopresa kudai. Handika mvura yobva yabuda. Anobuda osiya zvakadaro. Handi oti inda noflasha ndabuda mutoilet. Kweta mukadzi kuti anenge achinzi wacha paint. I'm not saying it's wrong kuwachira murume wako paint. Hane muri kunzwa. But wachirawo murume wako paint and isina ma skid marks. Kana iwo murume waona ndamesa paint yangu wacha wega paint yako. Woda kubatisa ani china yako. Kune vakadzi ndakambokudzai mukaseka but is the truth. Kune vakadzi kuti anonzi even panguva yebonde handichika nanzva kumashure kwanguko. Iye ananzvi mukadzi. Anotosema habati kudya mukadzi. But iye anenge achi hakunanzvisi kwamajera kunanzva noko. Anenge achi nokuti kunanzva kudhodho. Amene fetish, this fetish belief yavanenge vanayo. Enda kudhodho kunonanzva. Ikana suna nanzva ndozose kuti hapana romance ataita. Romance yake hakusi kukaurisa munhu here guys. Hakusi kudherera here. Haisi abuse here. Kudyiswa dhodhi. All in the name of marriage. Only in the name of marriage. Ndakarogwa. Ndita zvinoda murume wangu because takazona navatete. Tichirogwa tichienda kumurume. Kuti unoitwa zvose zvanoitwa nemurume wako ndozva unoita kumboko. Zvinodiwa nemurume wako iwe waroorwa wanzwa. Saka unofanira unoenda pasi pemurume wako. Submission tinoenda pasi pevarume vedu. But tinoenda pasi pevarume vedu to what extent? Tinoenda pasi pevarume vedu to what extent? Kune vakadzi kuti achisvika mapisa enyama anoverengwa nemurume. Kuverengwa nemurume kuti mapisa enyama andakasiya mangani, wadya mangani. Ndakatenga lofu rechingwa, lofu iri rofanirwa kupedza vhiki riri momba. Lofu rechingwa rofanirwa kupedza vhiki riri momba. Variko vari makadaro. And sorry guys, ndinati muzoona kuti variko. Handiti kumbotaura. Variko vakadzi vagara muabuse yakadaro. Madzimai ndiri kuti inini. Wake up and smell the coffee. Rise up and work. Vasikana Mwari havanyadzisi. Mwari havanyadzisi munhu anoshandisa maoko ake. Ende Mwari havana favor. Guys, Mwari havana favor. Umwe anoshanda iginda goriya pakushanda but akawanikwa handika secret socks chinotaura kuti handidi munhu anoda kubasa pano. Asi haiti zvese mumba. Mumba munofiwa nenzara but habvumidzwi kuenda kubasa. Ende yakabva to right. Ukamubvunza kuti ukuchema nhamo hanzi baba havadi. Ini ndikutaura from zvandoziva. Ndizvo zvandoziva zvino nyaya dzenyu dzamunouya muchindudza. Handizogona kutaura mazita angu but ini ndotora malessons ipapo. Ndotora matopic ipapo. Hanimona baba havadi saka noenda sei kubasa kwachona kuti baba kwangu havadi. Uri kuuya uchiti unoda rubatsiro. Unoda kubatsirwa nemadiaries. Asi uri kuti baba kwangu havadi tuinde kubasa. Hatigoni kubatsira. Ndikadaro futi dzimwe nguva noenda kuti onge ini ndiri kuchinya. Hanimona hatigoni kubatsira. Because unotori navo baba kwako havasi kukupa mari. Handika vanokuti usaenda kubasa. Iwe unoda kuteerera kuti kwai usashandi.
saka uda kubatsirwa nani ari kuenda kubasa anoenda kuno kushandira ndiani? Do something, work, sell something. Wana chekuti uite bata mukadzi kangwana bata. Nhasi makuseni ndaseka so ndangodarika ndikaona kuchi vamwe one of the diaries ndimai vahombe i product yepanapa vakatanga peji rava nditika vangu vachita life yavo kugoma dhumbi vangu vachita life yavo ndandakateerera nakomenda but I listened part of the life yangu vachita makuseni, you know, vachita basa ravo vari mumba vakapfeka vachiklina. One thing for sure chandisingadi kutorera kugova mumba mabuda pakamera pavangu vachienda kunotatura zvangu vachitoramba komurungu wavo. The house is very smart. You can see kuti she's spotless. The house is spotless clean. Ndimadhumbe mumba makachena imomo, mune wooden floor, mumba makachena imomo, floor yakachena iyo, floor yanga ichishaina iyoyo. Otonyasana kuti mumba munotsvairwa. Ndimadhumbe vakataura kuti ndakanzwa kubatikana ndikanyara pandakaenda pakaungana madiaries. Sisime ndivachitaura kuti unoita nezvei besides kuita madhumbe, what else are you doing? Vatanga kutaura kuti ndakatanga kuhodha masolar lights ende ndakapiwa mozati pandibata ndoda kuti mgaizika ndoda kuti mumboisira vanhu vamusingazivi. Vakambokupa kana une munhu akambokupa 5 cents 5 cents zvayo wausingazivi wasina rudzi naye, ndoda kuti mumbokanda malove nemalikes. Imboisai malove kwete malikes, malove mucomment section. Isai malove. Yes ropa. Imboisai malove mucomment section. Une munhu wausingazivi wakasangana naye pasocial media haumuzivi, haakuzivi, asi ndipe madetails ako ndikusire something, akakusira something, ukaenda kuti nomirawo palaina unakana hama iri kudiaspora iwe but mukuru wakambomira pamukuru chitora mari yabva kudiaspora. Isai malove. Mumbo appreciate vanhu ava. Go sit on the chair. That one. I don't want to. Okay, sit on the couch. Andimaona vakawanda vataura kuti ndabatikana but ndafara at the same time. Vataura kuti kwasisi MELLY kokuku takabvunzwa chibvunzwa kuti muri kuita nezvei, taenda kunosangana tiri kuIT. Ndo pandakaona ndiri kutemba nemari yechimadhumbe ndochema kuti haikwani. I need to do something. Ndainspire hanzi ndakabva ndati handina mari yestart ndichiona mucomment section padiaries pano mubva kwangoya 2 vakadzi vekuUK vavasingaziva vakangoona vakangouya pacomment section pacomment yavo pavakomenda izvozvo vakati vakaenda kuinbox vakati my sister ndaona comment yenyama, I want to help you, what do you want to do? Vakati ndine plan yekuti maybe ngatenga zvimasolar lights. Vachitaura kuti ndakatenga kutengesa zvimasolar lights zviri 5 zviri shoma ndichitumira kumba akasvika akapera ndikahodha mamwe akapera izvozvi nditori nemaorder apa ndakabva ndajoina chirana handika munhu mukuru wokuti nhasi chero imi mukati uri kudauna nokurandira kujobek I would recommend it because handifungi kuti vangaita chitsotsi. Munhu mukuru hatisiri zera rekuita chitsotsi. Andimona zvikanzi kune chitumwa nevanhu nichinda nitenga zvinhu zvevanhu nichajawo kamari kangu nichirana nichidai andimona uku malights angu abva mabudisa kanzi malights angu akatominaridzwa pe anotori nevanhu akamirikwa izvozvi nenyaya yemagetsi ari kunetsai. Andimona, you see what I'm saying? Hanzi ini ndakapiwa wena, not once or not twice. I'm grateful. I don't want to lie. It's good sometimes to appreciate these people because I know how they work kunoku. Trust me guys, taisingamboziviwo madzokutanga kuti vanhu ava tichingoti haiwe ndipe mari haiwe utisingazivi. Hanzi mbuya mulambo inangu ndakasangana nemunhu makagona mai mbuya mulambo mugare makaziva kuti chaunodzvara ndo chaunokohwa ende ukaita zvakanaka wazviitira ukaita chakaipa wazviitira. Hanzi SIS MELLY ndisende ndikutumirira inini handitozi handingati totauri but I do a lot zvokuti nyasha padzinoburuka kwandiri ini handishamisiki. And I always tell you guys kuti dzidzai pandiri ini ndiri perfect example yenyu inini. I'm a perfect example yenyu inini handika yekuti ukaita zvakanaka wazviitira ukaita chakaipa wazviitira. I always do good zvokuti nyasha dzikanza buruka nhasi dzazara paka andivhunduke. Ndaivhunduka mazekutanga iko zvinozi handivhunduki ndiye ndakatodzi expecta nechingoti mwari ameno mwari ameno mwari kana pasipo hapasi kana paripo ndipo ameno mwari. I know you lead the way, I know you lead the way. Zvichienda zvakadaro vanhu vaya vanoshanda but muchiona vachizoenda kumaholiday kupi kupi vanoropafadzwa vanhu vaya vekuno kuUK kuna naAustralia Canada vanoropafadzwa because anochuza kuti alright ndamuona pasocial media handimuzivi panoona tombomutuka neghost haazvitarisi ane nazvo hazvitsvagi
haasvitsvagi. Anongoti ndakusendera something, just go and tenga zvauda kutenga uende unotumira kumusha utengese multiply uite mari. Ende kazhinji mari yekupiwa yakadaro ino multiply. Ndo chokwadi. Ino multiply. Yezvi vatanga kutaura ndakatanga kutenga malights ari mashoma. Iko zvino vari kuwedzera malights everyday ari kupera andita maorders. Kutoshayiwa mari yekuti waunganzika wani vanyasotenga ka1 vaendere kumberi. That's a very good testimony ndafarira. Kabva kwaita 1 akabva pano nenyaya dzemalife datataura panchingotaura kudai so handitika akanga ambodzikiswa mweya achinzi auende kunoshanda kumakuruzi kunodiwa maedge kunedini achibva madhumba akati ndongo apply zvinoita mwari through kusimudzirana nekupushana kwatinoita pano akabva apply ndobva apindurwa akaenda kumakuruzi. Kwatiwe kuchinja kweupenyu kwavo da kutaridzai kucruise uku kumacruise uku akadzikisirwa usho akatora pano achiti ndandisina kana shungu nazvo zvokuti ndinoenda because ndaidzikisirwa chinzi kunodiwa makore handiende uyu ariko. Tine kudzikisirana kwatinoita sevanhukadzi hatisomudzirani ndosaka tichiabhuswa mudzimba. We are abused because pane kuti tikusimudzire mweya woumwe munhu tinouwisira mweya uyo pasoti haiwe haudiwa chembera iwe unobuda kumakicheni unodiwa nani. Vangani vadiki vakasara apa achiinda uko vari kugogoko gogo variko kumakuruzuko simba rako chete vari kushanda mari 6 months in varimo vachishanda vachibata mari yavo varimo havabhadhari renda vadini vanenge vakachengeta mari yavo imomo vobuda voita zvinhu zvavada kuita. Upenyu hwamadhumbe hwakatochinja. Saka nyaya yekuramba uchiti unenge wakamirira murume kuti kwai baba vachauya vachidai so uchisukiswa kubhurugwa rine matuzvi nenyaya yekuti wakarogwa nemurume handimaona wakazodai. Vasikana ngaipere. Simukai muone zvokuita neupenyu hwenyu. Simukai muone zvokuti imi vana baba kune vakadzi zvakare vanoabhisa varume. And it's a fact, I'm just saying the truth as it is. Kune vakadzi vanoabhisa varume mudzimba. Wekuti right now ukabvunza murume eka pamwe akazoremara akura kana kuti basa harichatambiki harina rakazongopera zvanga zvakanaka baba achishanda nguva yese pakapera baba basa mucovid baba havachaone kuise chinhu baba vachikorobha anotoshaya kuti ovadzinga sei baba kuti aite zvimwe because iye ari kutambira mari yake ari kuenda kubasa atambira mari yake chimadhumbe iyoyo ari kutambira mari yake dinesi. Saka baba vari mumba umu havasisina basa vane basa rei baba ndozvishandirai ndinoita mari dzangu ini makabva mese kumashure kuvaimbokushandirawo vachimbokuitirawo zvaunoda zvese ibasa rangopera. Who doesn't know that the economy is bad? Mukadzi anopinda mba achitaura kuti haundibvunzi kwandiri kubva ini unoshanda ipiwe basa rakapera vari kuzama kutsvaga basa left right and center. Aiwa vakadzika isai malavhu zvamamuchita nokuti mamuchita malavhu panachora nyaya dzevarume handikono kuramba nemalavhu just because takutaura nyaya dzenyu. Chero iwe usingazviti patozoti kune vamwe vanozviita kana chero uchizviitawo ibva wadzidza nhasi ugadzise unhu hwako. Antondibhowa murume uyaya murume anenge achinyeyewa achidzwa shamwari vanotondibhowa baba vaya ndishati ndovaita seti vabude kukusora ndakachengeta rombe pamba pangu kurochengeta rombe murume mukuru asingadi autodzi adi kunda notsvaga basa anga chidzi adi notsvaga basa but everyday anomuka achienda pamarobots anda chinotora kutsvaga basa harisi kumuka. Hunhu hwatinahwo madzimai hatisi kuabhisawo here varume. Boy child iri kumiririrwa nani murume. Vamwe vakadzi vanotorova varume chekurova zvibhakera varume but murume ane ego hakwanisi kuenda polisi kunoripota kuti ndakarwa nemukadzi hakwanisi kunoripota kuti ndakarwa nemukadzi because anenge achingori nekapride kake kari mari kekuti ndondosvika nditaura kuti ndinoti ndakarwa sei ndakarwa nani kupi sei hanimona andosekwa nevamwe varume anozongonyarara. Asi kune varume vanotokindisiwa chaiko mudzimba kubayiwa chaiko musadaro vanhukadzi. Kamurume kako kakainzira nechibrush ichi wakakada kakangodai andika wakangoda kakangodai kamurume aka ukarogwa nako kakangodai kakakushandira zvanga zvichinakidza zvanga zvichifaya muri mumba. Nhasi basa rapera kana kuti aremara ave nedisability haachisina basa hauchamuoni semunhu
zvinobva zvachinja. Murume abva tanga kutokwachira mukadzi mabhurukwa ariye ndio takakwachira mukadzi nenyaya yekuti akunyengerera accommodation, akunyengerera chikafu. Mukadzi anopinda pana 12 na 1 achiudza murume kuti you don't ask me where I'm coming from. I'm an independent woman. Ingori tanga yemarambana guys, muyaseta independent. Mainini chisiyai murume uyu muyaseta independent. Hamungadi kudla ruviri kuti kumuri kuita yamoda azvizobudi kudaro. Hazvizodi kudaro. Kana tichitaura nyaya yekuti musoro nehuro zvinotsigirana, ndikureva both sides guys. Tambowirana pana tikati musoro haugoni kufamba woga usina huro, huro haigoni kufamba yoga isina musoro. Ndipo munosangana. Problem ikaitika mumbamba menyu nganzi maita problem nhasi nekuti munoita misa. Imini mireni yetsokuza ichokwadi. Hakuna relationship isina ma problems. Ante muri kunzwa? Hakuna a perfect relationship. There is no perfect relationship. It's not there. It's not there. Perfect relationship. Hakuna perfect relationship. But chiripo ndichekuti you guys, you must try. You try to make your own relationship better. You try and make your relationships better. Kwanzi, cheers to us singles, left no balance out there. My singles, you are still dating. You want to be in the marriages. Let's call a spade here. The reason why you are dating is you also want to be in a marriage, but because you cannot be in a marriage, but if you are to get somebody today who's going to say, I want to meet your parents, I want to marry you, am I wrong? Or if I'm wrong, why are you dating? Why are you still dating? Because when I'm dating game, out of the dating game, then we know totally wakavarisa nyanzi magame ekudanana hauchadi shukudanana. Munu wese anoda mumwe munu pasaidi, anoda munu wake pasaidi. Guys, haisi nyaya sex chete, it's not about sex. Sex is just an added advantage inozongouya pa marriage. It's not about sex. Ane muri kunzwa, it's not about sex. Sex inozongouya. But zvinhu zvakatongosikwa zviri designed like that. Kuti mudikani uyu mukadzi achada murume achada mukadzi. Zvinoita Mwari manje paupenyu. Hatizozivi kuti anotanga kuita kana kuti problem ndiani. Mukadzi unogona tanga kuita iwo